Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZIMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Chikomba changu gara mberere, chikomba changu gara mberere, chikomba changu gara mberere, chikomba changu gara mberere. Sandone kunonoka ndangachiuya, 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 sandone kunonoka ndangachiuya. Chikomba changu gara mberere, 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 chikomba changu gara mberere. Musandone kunonoka ndangachiuya, musandone kunonoka ndangachiuya, musandone kunonoka ndangachiuya, musandone kunonoka ndangachiuya, musandone kunonoka ndangachiuya. Regai nditange nekukumhoresai mhuri yeZimbabwe nemitupo yenyu yese. E, kusangana kwatiri kuita nhasi musi weMugovera tatika timboongorora nhau yaSekuru Gusvi kuti Sekuru Gusvi ndevechokwadi here kana kuti kwete. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level, nekuti zvinoita kuti tinge tichiunza topic yakadaroka ndezvekuti hatidi kumisleada ruzhinji. Toda kuti tinge tichitaura chokwadi sezvachiri. Kana sekuru vari vefake, tinoburitsa pachena kuti ha, hatisi kugutsikana navo. Kana vari vechokwadi, tinoburitsa zvakare pachena kuti ah, isusu maonero edu ndeyekuti sekuru ava ndevechokwadi, kuitira kuti tizosanganisa nekuonawo kwamunenge muchiita seruzhinji, kuti munenge muchizvionawo sei. Macomments enyu amunotaura aya, aiwa, tinochengeta. Hatisingachengete ndevaya vanouya kuzotuka, vanouya kuzomhura, vanouya kuzoshora. Izvozvo hatichengete. Asi vanopa maconstructive ideas, aiwa, tinenge tichiateerera tichiona kuti uyu munhu ari kutaura chokwadi, nekuti ka kuti izonzi Drumas, vanhu vanhu ndiyo Drumas. Regai tikupei chirongwa chedu chezuva ranhasi, timboongorora kuti Sekuru Gusvi ndevechokwadi here kana kuti kwete. Chikomba changu gara mberere, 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 chikomba changu gara mberere. Sandone kunonoka ndangachiuya, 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 sandone kunonoka. Oh, tapano vana venyu mhanduwe, tapano vana venyu changamire, tapano vatenzi vangu. Tasvika mudare mavadaidziwa mhanduwe. Wapwere vakudaidzai, tasvika mukati modare ravo changamire vangu. Zvino mosebera tivuvi mukahuru mutaure no apwere isi kuri benge chazikana changamire tamatoko manyowani. Kwakudziya uchasadza nokurara mhuka huru. Zvino mopinda mukati modare changamire, mokurukura noapwere, motaura novakuru mhanduwe, wanyadeke nemi vachinyongo, vachadhunuza naachifoja, vana venyu tapano changamire, motarira mukuwasha chigombe, kuti vapwere taungana mhuka huru, mosedera chipfupi changamire wangu, motaura noapwere. Zvakanaka. Makadii makadii vabereki? Aiwa, ko matsamwei futi? Asi hazvina kurongeka zvakanaka kuti ndiuye pano. Kana zvakarongeka ko muri kutsamwei? Wakuru vanoti avhunduka kati pwaka ndiye ane katulike. Saka zviri kutoratidza zvega kuti waroyi apa wakadii nai? Wakazaritsa. Saka kuti urege kunyanya kubatiwa unongosekererawo. Makadiko vabereki? Ndinotenda ndasvika. Chichemo chenyu chakauya naVaNeshamba ndachitambira kuti ndisvike pano. Handikuziwei, pane akambondionawo kuno? Asi ndichakudonongodzai nomazita enyu nomitupo yenyu. Ndichataura kuti munyatsonzwisisa kuti munhu uyo uyo haana akamuudza, haana zvaari kufungira. Ndicharowa nemazita nemitupo ndichifamba kusvika ndasvika pandinoti apa ndio pandiri kuperera. Tikuwirirana vabereki? Chazvinoita ndechekuti Vazhinji vanondibvunza mubvunzo kuti sei muchizowanzotsanangura nhoroondo. Nhoroondo ndinodziitira kuti ndikakubvunza kuti ndiwe here unonzi nhengi woti hongu. Nemusi weMuvhuro wakanga uri pamashopu pakati unoti hongu. Nezuro ukadya sadza nechakati woti hongu. Uine mudzimai vako anonzi nhengi uchati hongu. Mwana vako anonzi nhengi uchati hongu. Dare rangu ruuti uri muroyi woti kwete. Ah, uone kuti zvakanyangara. Patabva ngationei mahongu kuwanda kwayo. Ndokuno ndipa gwara rokuti shuwa munhu uyu ndamubata. Hazvirevi kuti wese achatsanangurirwa wese ari kubatiwa. Dzimwe ndichatsanangurirwa nhoroondo apo nepapo asi ndichafamba nedzinza chete. Ndichakasika, ndikuda kukasika nokuti ndoda kukasika kubva pano. Ndinosvika ndatenda hangu. Ngatichigadzirirei tichimboimba mbijana tichinosuma midzimu mumba mamatipa ndouya pano totanga basa. Ehe, ndofunga mavanzwa sekuru Gusvi vachitaura kuti ini ndinotanga ndakuudza kuti wakaenda kwakati ukagozoita zvakati asi kana wakuzoramba pandinoti zvakati ndipo panotipawo mibvunzo. Iye zvino izvi regedzai ndimbokupai kaclip mbichana tinzwe sekuru Gusvi zvavari kutaura nevanhu tinzwe kuti vari kuwirana nevanhu here kana kuti kwete. Handina kuya kotamba kai. Ndati Robinson Madziwa akaparara asi aparara aita zvakuwerodha asiri munyika ino ari sasafurika. Zvakanaka. Wafisi madziwa ari. Uya tuni. Famba ishumba. Makadii baba waSimba? Makadiwo. Wakadii wana Tatenda? Varipo zvavo. Nyaya yatanga masoka ari pano, vana vari kufa mudzinza, vana vari kuparara hombarume. Kune nyaya iri kundinetsa, kwenyu kwakapotsiwa masimba afa, zvichimboitika vanhu vari kungofa ifa, mumhuri vanhu vari kungoparara parara, asi kwenyu masimba akapotsiwa. Amen. Sei ndiri kutaura kuti akapotsiwa? Ndiri kutaura nevasakabvu vari kutaura nyaya yakanaka, zvikanzi onai zvakaitika pane muranda wandiri kutaura nezvake kuti masimba masimba uye akamboita saadonhera mumugodhi. Munoiziva here nyaya baba? Akadonhera, akadonhera mumugodhi. Hongu. Asi adonhera mumugodhi ndokubva atyoka makumbo. Hongu. Ndakanga ndiripo. Ai. Ndakanga ndiripo. Ai. Wana tateta. Wana tateta. Wanongokorokosa. Chinobuda hapana. Amen. Ndakanga ndiripo. Ai. Ndinogara muno. Ai. Nyaya yandiri kutaura pano ndati ndichataura nababa Mutandwa. Shoko riya rino nyaya yariri kubata, izwi riya rine mashoko ariri kupereka. Dare richirova zvakanaka ndokuti wataurira vanhu ava kuti mumusha muna dambudziko. Muna dambudziko. Unondizwa here? Sekuru Gusvi muzvikamu zvapfuura, ndingati muchirongwa chapfuura tichisvika maMadziva, e, vakataura kuti e, ndiri kuona vana Leonard Zhakata vachiuya vachichema. Regai tikupei clip yacho e, asi ndoda kukuzivisai kuti munhu wavakataura wacho kuti ari kushaya akafa uyezve akatovigwa. Naizvozvo zvotipa Mufungo kuti tifunge kairi kana katatu. Wakadiko nengomasa. Tiripo makadiwa tateguru. Wakadii upenyu? Aiwa tinotenda. Tinofara. Baba ndine urombo. Tinotenda tateguru. Nedzematambudziko katasiti. Aiwa takaonekwa tateguru. Ah wakomana. Eh. Takaonekwa. Vandirwadza unoziva. Aiwa Ndaona ichokwadi tateguru. ichidiguka mota yenyaradzo. Ichokwadi tateguru. Ichidiguka mota yenyaradzo. Ah nomatambudziko wena. Aiwa akaonekwa tateguru. Ah zvinorwadza. Aiwa zvakatirwadza. Eh. Iko zvino ndikuti chitaurira muchimuudza murume uyu kuti Grace mwana wako akashaikirwa nomurume uyu Hongu. ndiye akufa. Aiwa inonzwikwa tateguru. Tichada kundiso katateguru. Eh? Tichada kundiso kuti tigone kunonzwa kuti tingararame sei, angararame sei. Eh, ndaona achichema ka Eh. uyu uyu Sandi uyu. Eh, Unomuziva? Sandi. Ah, pana Sandi ndada kunoshaya Mira. mbijana. Ndikuda kuedza kubata uyu. Anoimba nashakata. Saji. Saji. Saji eh. Sajika. Hongu tateguru. Ndaona achichema. Hongu tateguru. Ehe, ndaona achichema achiuya. Hongu tateguru. Eh, atosiya achitoona nokuti achazondinetsa ndaona achitouya nana Zhakata wacho. Ndosaka ndazoti ko zvaita sei futi? Zvikanzi aiwa ndokwavanoimba wese. Hongu tateguru. Hongu tateguru. Eh. Aiwa tichakutsvagai tateguru togoona kundiso dzacho. Muri chiremba? Hongu changamire. Ndikuona machida kumba, machida kumba kwenyu. Hongu changamire. Aripo. Asi chiri kundinetsa baba mune n'anga imimi kudaro. Chiri kundinetsa ndechekuti ndaramba ndakakutarisai kwazvo ndokukucherechedzai ndokukucherechedzai. Ndaona makabata tunenge tuwaya muchisunungura kunge redhiyo. Eh, ndinombogadzira futi. Ibasa rese randaiita ndichiri kukura nanhasi ndinogadzira. Ichokwadi. Ichokwadi. Makafamba here baba kuti muone kuti zvii zviri kuitika? Takambo takamboti tarisei tarisei changamire tichingopiwa apo naapa asi tisinganyatsoziva kuti tabatwawo ndipo here. Zvakanaka, zvakanaka. Zvandiri kuda kuti ndiite ndezvekuti handina nguva yakakura. Ndida kukudaidza ndichinobva panapa ndimi wekutanga vachapinda mudare. Ndozodzoka ndodaidza dzinza iri. Ndopedza dzinza iri ndichada kuti dzinza iri wambomire ndakuwageza wese ndopedza kuwageza. Iwawa ndadaidza wese ndinoda ndiwageze ndopedza kuwageza ndobva ndakudai ndobva ndakudaidza ibaba bva tapedza neni. Munondiziva? Andotenda tateguru. Ndo clip yatachida kukuzivisai. E, andifonera muimbi anoridza naZhakata kuti ah zvechokwadi mwana wangu akashaya asi dambudziko rakaitika nderekuti pakataurwa izvo hapana akanomutaurira kuti ndozvataurwa nasekuru vanhu vakangoenda kwaari vachiti sekuru vadana zita rake rako asi havana kutaura kuti sei varidana asi vakange vatotaura kuti ndiri kuona izvi zvichiitika naizvozvo haana action yaakatora hapana akamuudza sekuru pavaitaura izvi vaifungidzira kuti achange achitaurirwa naizvozvo andifonera zvikanzi mukoma neshamba e, ndiri kunzwa kuti sekuru vakambenge vataura izvi izvozvi takatobva kunoviga mwana wangu zvinonzwisa tsitsi Eh, zvinopisa tsitsi sekutaura kwakaita sekuru gusvi ehe leonard kariko gazhakata akatenge ariko kumhondoro akaenda kurufu e, munhu akanga achitaurwa uyu ashayika ha zvakaoma saka mubvunzo unobva wati sekuru gusvi ndevechokwadi kana kuti kwete ehe vazhinji vanotaura kuti vane musoro wegora Inini regedzai nditi, Kana vainawo musoro wegora sematauro amunoita, hongu vanenge vainawo. Asi ngatitenderanei chinhu chimwe chete chekuti eh, Sekuru Gusvi kuona vanoona. Ngatizotii pakubatsira ndopatingave nemibvunzo. Taida kuona ka kubatsirwa kwemhuri yekwaMadziva tigoona kuti Sekuru Gusvi vanogona here kubatsira mushure mekunge vataura zvavanenge vachitaura kana kuti kwete. Mhuri yekwaMadziva yakabva yati kwete hatichadikwa kuvaona kuno. Naizvozvo zvinoita kuti nanhasi tirambe tiine mubvunzo wokuti Sekuru Gusvi vanogona here kubatsira kana kuti vanongoratidzwa matare evanhu. Isusu hatina hedu eh, mhosva nekuti vari kuratidzwa nei, vari kushandisa chii pakuona kwavo, ringava iro gunguo, ringava eh, dendera, ingave bere zvavanenge vachishandisa. Aiwa, isusu hatinei nazvo, asi tinoda kutarisa pabasa ravanenge vabata kuti pabasa iri ravabata ndevechokwadi here kana kuti kwete. Naizvozvo mukandibvunza mushure mekuanalyza kwangu ndinokuudzai kuti Sekuru Gusvi ndevechokwadi. Asi mubvunzo wandinongoriwo nawo ndewokuti vanogona here kuzopedza dambudziko. Ipapo ndinoona sekuti handikwanise kupapindura nekuti hapana akazouyawo kwandiri achitaura kuti dambudziko redu rapera. Asi kubvuma kuti Izvi zvavataura ndezvechokwadi vanhu vakawanda vari kubvuma saizvozvo. E, sabhuku eh, Madziva. Ko zvino mwana tochidii tonoviga takachiti mutemo unotaura kuti mwana anoiswa kundoso kunoenda vamwe kwakanzi nemukadzi wachona uyu mai vacho kwakanzi wangu aende ikoko ndoda kuti avigwe pano pamusuwa ndikachiti kwete kana ndina sekretary wangu ndikachiti akasekretary wangu akati kwete kana handi ichiise uku pakanzi kwete hazviite ndototonga mwana wangu pano anoigwa chokwadi takangoendawo sei pano tapedza izvozvo kana vakazonofamba handizvizive ndakazongonzwa chinzi vafamba vaenda vega iko kuno vaenda vega zvavanowana handambozviziva ndakazopepuka pamba pangu ndongoona motokari sekumira kwayakaita nemavd yacho iwa ratondimirira kunzi baba batai huku iyi ndabata baba ko ndiri kuziva kunzi itindi kana ndiri muroyi huku ifa ndobva ndati kana ndiri muroyi huku ifa ndokubva huku iya yafa asi inini kubasa kwangu kwandandiri ndandiri tsika mutanda akazara kwete mbichana mhm. ndokubva ndati fake ndokubva ndamhanyira mumba ndobva ndati kune n'anga yacho iwe zvinhu zvawandiitira feki ndinozviziva ndoda kutoti iye zvino ndikubatise huku ndiinde newe ndikuitirewo zvawandiitira uone kuti haiuku haisei ndakati ndine masports akawanda ekuti ndongoti tora chinhu chako apo kana mubhedha uye nawo pano ndinoburitsa chinhu ndokubatai kana mubhati menyu changamira mm. ndinobata zvino zvadaro zvapera zvazvo ndonzwa kunoku kwakanzi huku iyi zvayabatwa vana vakutoya kwandiri kwakanzi muroyi vakasheedzera kuti muroyi wakatibvira kare hmm. woda kutondi ah, mubvunzo wangu munhu akafirwa chii chenyu muzukuru wangu muzukuru hmm. mwana womwana komana but aizotadza nei kufambira nyaya yake ega zvake Amheno rakayazoreitwa firimu pamba pangu kunge ndindauraya muzukuru wangu. Okay. Ko vanhu ava vakazopinda sei nyaya dzacho? Vamwewo vakajoinana kani kuti iye muno muno mune bhatariyeni yekusandida ini yekuda kuuraya ini. Vanondida mhuri yangu iyi ndo vanondida nevadzimai vangu. Kweso mhondi. Changamire mhondi. Ah, zvandada kubvunza. Taurai musaure. Mati secretary ino. Uyu uyu. Alright. Mwana. Secretary. Ndofunga maona makaona vachinzi iwewe gadzirisa zvinhu zvako uri kubatwa vanhu vese vari kufamba vari kukubata ivo sabhuko vachitaura vakataura kuti inini ndaimboriwo eh, tsikamutanda Ndinozviziva zvavanoita vana tsikamutanda. Tobva tadzoka kuna sabhuku toti horaiti sabhuku, imimi makanga muri tsikamutanda. Asi ka e, n'anga yakakuti batai huku, imimi makataura kuti munotozvigona zvekubata huku e, muchidaiso dzichifa. Asi mubvunzo wangu unoti ko seiko sabhuku makabvuma kuita zvinhu zvamunotoziva ndezvefeki? Ruoko rwenyu rwerudyi ndoupi? Itai mese. Ah, ehe. Itai rwerudyi. Batai tsvimbo. Baba batai tsvimbo. Saka batai noruoko yenyu noruoko rutoni. Right. Baba batai huku iyo noruoko rutoni. Handini ruoko rwenyu mukuona. Ndinoti mukadai so. Right. Ndinoti mukadai so. Mukadai ruoko rwenyu. Ndinoda mukati kati pakati pakati peoko yenyu apa apa. Ndipo pandiri kuda. Ndipene, ndipene kuno. Itai, itai so. Batai huku iyi. Batai tsvimbo iyi. Musasiye tsvimbo ka. Batai itai ruoko rwenyu zona. Itai futi, itai futi. Batai. Itai, itai kana ndakaipa, huku iyi ngaife. Pfugamai, pfugamai. Sumudzai huku dzenyu. Batai tsvimbo yangu. Itai kana ndakaipa huku iyi ngaife. Kana ndakaipa huku iyi ngaife. Kana pane chakaipa huku iyi ngaife. Kana pane chakaipa huku iyi ngaife. Chii chikubuda mukanwa mahuku iyo baba? Iri kubuda ropa. Taurisai, iri kubuda iyi. Ropa. Iri kubuda ropa. Sumudzai huku yenyu mudenga. Tai kana ndakaipa huku iyi ngaife. Kana ndakaipa huku iyi ngaife. Sumudzai huku dzenyu mudenga chonde. Huku ngadzisimuke mudenga. Kana ndakaipa huku ngaife. Kana ndakaipa huku ngaife. Yarema. Iri kurema ka? Yei! Kana ndakaipa huku ngaife! Kana ndakaipa huku ngaife. Huku ngaisimuke mudenga. Iri kurema. Ngaisimudza iyi. Iri kurema. Kwairi kurema. Ndiri kuda kuti isimudze musoro. Igadzirise iyi. Zvakana. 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 Moteera process rese rihwa rodonhera kwamuri mobva mati ndezvefake. Isusu hatisi vana tsikamutanda maybe zvezvechokwadi ndezvefake asi unogobvumireiko kuita zvinhu zvaunoziva kuti zvichakunyudza? Ndopane mubvunzo wangu. Dai vakagara vataura kuti inini zvehuku zvamuri kundiitisa izvi ndezvefeki ndinoziva kuti munenge madai mugodai uyezve huku ichagona kuzofira maoko mangu mozonditi. Vaifanira kunge vakazviramba izvi kare kare sabhuku. Naizvozvo hatisi kuti sabhuku vanoroya asi sematauriro asekuru Gusvi ndinoona sekuru Gusvi vasingarasike pamatare. E, kana kuri kunzi kune vanhu vanenge vachida kuitirwa matare avo E, vachiudzwa nemo nemo ndinoti sekuru Gusvi e, vanokwanisa kuvaitira matare iwayo. Chandisingazozive kubatsira kwavo. Naizvozvo zvakare mhuri yeZimbabwe takataura isusu kuti tiri kudzoka mumusha waMadziva. Ndoziva kuti iye zvinezvi vazhinji vakamirira. Takati musi weMugovera tinenge tichidzoka asi hameno matare akazosara akaitwa kuMhondoro ndokubva vachinja zuva vakati musi weMuvhuro. Naizvozvo musi weMuvhuro tinenge tiriko ka kwaMadziva. E, tokuunzirai chirongwa tiri kwaMadziva kuti zviri kufamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ndinonzwa vazhinji vachiti nhaimi tinogara tichisubscribe. E, ipapo munei mangundinyepera ka ukasubscribe ka one zvatoita. Ko kana wakuzodzvanya futi ka unenge wakuto unsubscriber maybe ndosaka manumber achizomboita madiki achizwana awanda achiita madiki eh, musarambe muchibaya baya button iro kana matoona panzi subscribed zvatokwana izvozvo zvamunenge maita ngatisakadika mune zvimwe zvirongwa. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.